Tosangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe, tinokukurudzirai kuti muite subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa. Uye mubayewo button iro rekuti pese patinenge taunza nyaya munobva maziviswa. Tinoziva isu kuti mukurarama vanhu tinotsvaga kuti torarama sei tichitsvaga chouviri. Mudzimai anonzi More Blessing Chifakacha akanga achiitawo kushava achienda kuKariba kunotenga hove achiuya achitengesa. Rwendo runo paakaenda musi wa4 March akasvikorumwa negarwe. Nhasi uno tiri kuHarare Hospital uko kwatataura naTete vataura makuvariro akaita muzukuru wavo. Mama, tasangana pano paHarare Hospital. Mungatitsananguriro here kuti kuuya kwamaita kuHarare Hospital sei muri kuHarare Hospital uye sei mazoti huyai kuno timbokurukura nemi venhau. Makadii isusu takawirwa nedambudziko, mwana akarumwa nengwena kuKariba musi wa4 March. Saka dambudziko riripo nderekuti mari yacho iri kudiwa kuchipatara hatisi kuikwanisa kuiwana. Ngatimbotani katataura nyaya yemwana. Mwana wamuri kutaura nezvake, mwana musikana here, mukomana, akura sei? Mwana musikana anonzi More Blessing Chifakacha, ane 29 years. Ane vana vaviri. Okay. Saka apa pamuri kuti mwana mukuta relationship yake nemi kuti mimi muchimuona munomuti mwana wabhuti vangu. Muzukuru wangu mwana wabhuti vangu, saka angori mwana. Zvichida mukatitsananguriro kuti chii chakaitika? Mwana aienda kuKariba kunotenga fish achitengesa. Ndiye aitobatsirawo kumba pasabreadwinner, ndiye aitongoita kuti kumba zvinhu zvifambe zvakanaka, chikafu nekubhadharira vana mafees. Saka akasike kutanga achienda kuKariba aitoenda achidzoka zvakanaka, achienda achidzoka zvakanaka. Saka trip yaaenda iyi ndopaasanganawo nechiitiko ichochi chekuti aichera mvura muleki. Mavanosongochera vangobatwawo nengwena. Akambozama kurwisana nayo ikamukuvadza zvakaipisisa, asi arimo muchipatara pari zvino ari kurapwa hake, asi chimiro chacho hachina kumira zvakanaka. Zvichida mungatitsanangurire, iye akakwanisa here kunyatsokutsanangurira kuti zvakafamba sei, dzaive nguvai, mvura yaaida kuchera ndeyeyi, kubikisa here, kugeza here? Kwaive kuseni kuma8, 9 akanditsanangurira zvakaitika nekuti aitotaura paakamborapa anga atove nani achimbotaura. Ari kuti ndakapinda akatochera mvura yakatowanda, I think 4 buckets. Ndobva atoti rega ndichinochera yekugeza. Akabva atoenda nekabhaketi kadiki. Saka paakapinda mumvura pashallow waters, ndobva atofamba, then ndopaakaona kuti pane ngwena. Ndobva atanga kufamba achidzoka back, ngwena ichitongouyawo, iye achizodzokera back, ngwena ichiadvance. Saka ndofunga ngwena ikaona kuti munhu akutobuda mumvura, ndopa yakazomusvetukira ikamuruma paruoko panapa. Ndobva yamudhonzera kudhipi, ikanospina naye zvinoita ngwena zviya kuti ikabata chinhu inospina kudai. Ndobva yaspina naye kekutanga, ndobva arwisana naye, ndobva apukunyuka, ndobva yamubata gumbo rekuleft, ndobva yadambura nyama, ndobva apukunyuka, ndobva yamubata futi, ndobva yanopinda naye futi kudhipi, ndobva yaspina naye, ndobva apukunyuka futi. Anzi ndakanga ndatopera pawa, ndangoti chero zvazvaita kana ikangondidyawo yandidya. Anzi ndakazongofunga kuti kuvana vangu ndikafa. Anzi handitozivi simba racho ndakazorwana kupi. Ndobva arwisana futi nayo ngwena iye, abatirira pabhoti raive mumvura. Saka anga akabatirira ne1 hand, rumwe rwangu ratodambuka. Saka paanga akabatirira neruoko 1, ngwena inge akangoruma gumbo. Paakanyanya kukuvara pai akadambuka tsinga dzakawandisa, akakuvara. Then ndopaakazoscreama, vanhu vakauya vachimhanya, akapotsera matombo. Ndopandandoda kutobvunza kuti paienda kunochera mvura apa, aichera mvura pakwaienda kunotora fish uku pane panogarwa nevanhu here? Kune komboni inogara vanhu, kune dzimba dzinogara vanhu, saka dzitori kure because mvura iri kupera muleki. Saka dzimba patori nedistance. Saka akazochema paipai at the end achiti pese pane rwisana nengwena handina kukwanisa kuchema. Aingoita zvinhu zvekurwisana nengwena akanyarara asingachemi. Then at the end ndopaakazongoita kuscreama, vanhu vazomhanya nematombo. And anga vari 2 nemwe musikana, but anga ari kunze kweleki. Aiona zvese zvaiitika. Saka hanzi aingochema, but aisachema zvinosvika kuvanhu. Vanhu pavakazoona kuti pane zvikuitika ndopavakazomhanya nematombo, vakaitema ngwena, vakapotsera mumvura. Ngwena yamva yavamusiya, ndopavakazokwanisa kumuzvuva, vakamuisa mubhoti ranga akabatirira riya neruoko 1. Ndobva vazomuisa mubhoti imomo, ndobva vatotsvaga bhoti rekumuisa kuKariba Hospital. Kariba Hospital ikati kesi yakadai hatiikwanisi, ngaaende kuHarare Hospital. Ndobva vatotsvaga ambulance.
ikauya naye kuno kuHarare hospital. Akabva kuKariba I think Maskati, vakazosvika kuno kunze kuedza, ndo paakatanga kuatendwa, akazoenda kutheatre, akanochekwa ruoko vachigadzisa panga pasina kumira zvakanaka. Vakazoti vanoda kumuisa simbi nekuti gumbo rakaita 2 mafractures paairwisana neNgwena paya, nechekuchidya kuno kwakatsemuka, nechekuzasi kuno kwakatsemuka zvekare. Saka kumusoro kunoko akaiswa simbi. Simbi yacho irikuda 900 US, haisati yatobhadharwa mari yacho, nekuti mari yaiti ikaungana yotenga mishonga yacho iri kudiwa yakawandisa, inodhura, because vakati Ngwena ine poison, saka vari kufaita poison yeNgwena. Saka mishonga yacho imwe inenge ichitotaka 120, imwe kana 200 chaiyo. Saka kuuya kuzotsvaga rubatsiro, kutsvaga kuti tibatsirikewo nekuti taomerwa, mari yacho imwe iri kudiwa, hatisi kukwanisa kuiwana. Saka ndo takazotsvaga rubatsiro kwamuri. Mataura kuti gumbo rakaiswa simbi, muchibva mati ruoko rwakaita sei vakatodembura kubvisa rwanga rwatodyiwa kudhara neNgwena, saka vairucheka kuti varugadzirise, rungoita zvakanaka, vakabva varusona, nekuti Ngwena inodya haidyeka zviri straight, saka vaingoita kuti rugadzirike zvakanaka. Saka akarumwa patatu, paruoko ipapo rwakadamburwa, akarumwa pagumbo rekuleft, haina kuzosvika hayo pabonzo, then gumbo rekuright ndo paikasvika pabonzo, pane pakakangadzika ipapo. Saka madoctors ari kuti machances ekuwina gumbo i50-50, vanogona kuridambura kana vanogona kurichengeta. Saka sofa akaiswa mushini wokudhirena urwa, saka vati vanouya musi Friday ndo patichabvunza chiremba kuti saka gumbo richiri kugara here kana kuti richadamburwa. Saka vari kushandidzana nevari kudhirena urwa kuti vaone kuti zvinoita here kurichengeta, but chiremba akataura kuti i50-50, togona kulusa gumbo, togona kuriwina. Saka ivo vari kufaitira kuti gumbo risagurwe, but gumbo racho riri kunzi riri kutomboora. Pavari kuenda paakaenda kutheatre katu vaitobvisa nyama dzanga dzaipa nekuda kwehuturu hwegarwe uya. Saka gumbo riri kutomboita kakuora, saka hatikuziva kuti zvichafamba sei kusvika musi Friday. Vana vemudzimai akarumwa negarwe vadiki, mukuru ane 10 years, mudiki ane 6 years. Vanogara vari kumusha, vari kutogarawo kumaraini nekuti kumba hakuna ariko, vaigara nasekuru vava. Saka sekuru ndo vari kuno, vari kuona murwere, vari kutorara pachipatara ipapa kuti vaende kumba. Vanhu vari kutova ofa hama kuti uyai kumba, but vari kuti regai ningogara ndiri pano kuitira machiremba pamwe vane zvavanenge vachida ndomhanya kunotsvaga. Saka vana vari kutogara kumaraini izvozvi, kwekutongokumbirirwa panext door ndokwavari. Kukariba paienda kukariba kunoita zvefishing, aienda ari ega here kana kuti vaitobvawo vari vanhu vakati wandei kunoko vobva vaenda kukariba zvokuti vakazokwanisa kuzivisa hama kuti ndo zvaitika kuno umwe wavo? Pamwe pacho vaenda vari vaviri, nemusikana uya wamaona wanda anchipa phone number uya, asi trip yanga akaenda ari ega, uyu aiti ndichatevera. Saka vakazopa phone number vanhu vekukariba ikoko, ndo pane musikana wakanga ainaye, umwe wanoti shamwari yake ndiye akamubatsira, akauya naye kusvika asangana nababa kuti akati handikwanise kumusiya ari ega muambulance, kusvika asvika naye kuna baba ndobva azodzokera kukariba. Saka mumwe akazoti password yangu yefoni ndeiyi, fonerai baba vangu, muvaudze kuti ndo zvaitika. Ndobva vafonerwa, vatsanangurwa kuti ndo zvaitika kumwana, ndobva vatopinda murodhi kuti vaende kukariba. Asi vakazofonerwa kunzi aiwa chiitiko chiri kuno, mwana haasi kukwanisa kurapwa kuno, akuuya kuHarare. Saka imi michiregai kuuya kukariba. Saka vanga vatiwo murodhi, vakaburuka muchinhowe vakamirira ambulance imomo, vakazouya neambulance kuno kuHarare. Kazhinji dambudziko rinokwanisa kutiwira tisina patinenge takachengeta. Ndizvo zvamungade kutaura kune vakateerera iko zvino izvi? Kune vakateerera tiri kukumbirawo rubatsiro nekuti taomerwa. Mari yekuti tirapise murwere wedu hatisi kuikwanisa. Seipapa akaiswa simbi yacho iri kuda $900, hatina mari yacho. Mari yatakambozama kuunganidza iri kutenga mishonga, yobva yapera mari isati yakwana. Saka munhu akatipa simbi akatotipawo zvekutibatsira, aona situation zvairi. Saka akavimbiswa nabhuti kuti in 2 days time pamwe mari inenge yakwana yokupa mari yako. Saka nanhasi mari haisati yakwana, saka munhu wesimbi ari kutopinga kuti ndikuda mari yangu. Ndakakupai muchiti after 2 days ndokupai mari. Isusuwo taifungira kuti tichange taiwana, but nanhasi mari yacho haisati yaungana.
mari inenge yangoungana ikasvika kana 400 panobva pauya panoda mushonga kana we200 pari kuda mainjection mabhandeji because zvese tiri kutenga tega saka taomerwa panyaya yekuti yemari saka ruzhinji rwezimbabwe tiri kukumbirawo rubatsiro pamari kuti musikana akwanise kurapiwa nekuwanawo chekumutengera zvekutodya zvekudya tiri kutenga hedu but haasi kukwanisa kudya zvakaita maheu ndo atiri kungotengawo haasi kukwanisa kunyatsodya saka tiri kukumbirawo rubatsiro rwemari kuti tibhadhare munhu wesimbi nemari wenenge ichidiwa kuti arapwe yemishonga yacho nekuti mishonga yacho inodhura yekufaita poison yegaro uturu wegaro ndo zvatakatsanangurirwa nachiremba kuti zasofa tiri kumbofaita uturu wegaro saka vanombotora matesti vachiendesa kuleba kuti vaone kuti vafaita kusvika papi saka sofa havasati vatitsanangurira havo asi pekutanga vaititsanangurira kuti aiwa zviri kufamba zvakanaka. Tataura zvakare nababa vari kushushikana mushure mekuviga mudzimai wavo vasara vasisina pfuma iye zvinezvi mwana arumwa negarwe. Ngatinzwei baba vachitaura. Baba, imi makanzwa nguvai maive muripi pamakanzwa kuti mwanasikana wenyu arumwa negarwe? Chitiko ichi chakaitika ndofunga dzanga nguva dzekuma10 kana ku11 ndandiritori pafoni chibva pakutaura navatete ndichangopedza kutaura navatete pafoni ndakabva ndanzwa call yapinda foni yemunhu uyu akafona achiti ndine mwana wenyu ndimi here baba vamoblessing mwana wenyu abatwa negarwe kuno kukariba ndikati hongu ndini zvadaro akabva anditi kana muchitokwanisa chitopindai murodhi izvezvi ndofunga ndakachema pandakanzwa nahuyo ndikati kochii chamboitika pamwana wangu uyezve ndiye anga ari breadwinner anga achitotsvagawo achishava achiita kuti mhuri irarame nokuti ini pamusha ndigere ndinongoitawo basa rokurima saka pandakanzwa izvozvo akabva atoti chitobvai matouya ndikati zvino mari handina ndikabva ndatokwereta mari yekuti ndipinde mubhasi ndobva ndafamba kure kwatinogara ndinogara pakati pekadoma nekwekwe kubva ukoko kutomirira zvimota zvinotofamba kusvika kutara saka ndakatanga kufamba netsoka ndichiti hameno chimota pachine changondibatirawo ipapo ndokwirawo ndichienda mberi ndakazofamba kusvika ndatoda kutosvika paBF ndofunga ndobva ndakabatwa nemotokari ndobva ndapinda motikari iya ikandisiya paBF ndasvika paBF paya mabhazi okuti ndipinde muChegutu akanga achinetsa zvakare asi ndakazokwanisa kukwira hangu kuti ndiinde muChegutu mandaizowana mabhazi anoenda kuChinhoyi ndadaro ndichiri murodhi imomo ndakabva ndafonerwa nemusikana uya akanga aita tsaona aine mwana wangu akanditi baba nhau iripo ndeyekuti chiregai henyu kuuya kuno kukaribu nemhaka yekuti taakutonzi mwana wenyu akutowiswa kugeneral hospital kukadoma chiburukirai muChinhoyi motimirira umomo tiri kuuya neambulensi saka ndakabva ndamirira vanhu ava muChinhoyi ambulensi ikazouya but yakauya late ndofunga dzatova kuma21 ndobva yauya ambulensi iyaya ndobva ndapinda muambulensi muya wandakagara mumashure manga muine mwana wangu zvava zvisingatoiti chimiro changa chiripo anga ine oxygen ndakachema zvikanzi zvamakutoita hazvichaiti nemhaka yekuti makutoita kuti zvakare adi ashungurudzikewo ndikazamawo kuzvibatawo kuti ndiregere kuramba ndichichema ndobva tatiravhela ndofunga ambulensi yaiti ikaita mabhambo aya aitenge achitochema asi ini ndaitobatikanawo kusvika tasvika muno mugeneral hospital muHarare kusali Mugabe tasvika ipapo ndofunga vana chiremba vakazotanga kumutarisa kunze kunoedza vachitarisa gumbo rachona gumbo rakanga risingatarisiki nokuti gumbo iri ranga rakutokanda simero akati baba honai tarisai muone makumbo angu aya achaita here aya nokuti anga atova nemweya ndofunga vakabvisa vachitora mafotos vana chiremba vachida kuzama kuona kuti vomubatsira sei ipapo manje kuti achiendeswa kutheatre zvainetsa nemhaka yekuti malifts acho anga akafa anomutakura kuti aendewo saka toita sei todii kuti tiinde naye kudenga kana please nanchikumbirawo dai makwanisa kubatsirawo mwana wangu zvikanzi ndo zvatiri kuzama kuti tione kuti tingamutakura sei kuti tiinde naye padenga paya ndofunga akazotakurwa ndofunga anenge angatova masikati ndobva aendwa naye paya but kutheatre ndofunga akatozopinda manheru kuti aende kutheatre kuya vaenda naye kutheatre ukoko
vakaenda vakanobvisa nyama dzakanga dzaora, nyama dzakanga dzakanganisika, ndobva vamuzomburisa kune dzamupeta muya. Ndobva ndaenda ndikanomuona but angari paoxygen, angari muICU. Kuti nditaure naye anga asingatauriki naye. But zvinhu zvaingondinetsawo, ndaitongochemawo ndichaya kuti ndingabatsirika sei. Ndo mafambiro akaita nhau izvi. Mai vari kupi? Nhau yakaitika ndeyekuti mai vevana ava vakashayika gore rapera muna July. Ndo zvakaitika. Saka inda ndichingova munhu anga akatozvigarira wangu nevana vangu vatatu nevazukuru 4. Saka mwana uyu aishanda achitobva pamusha achigara nevana vake kwamugere imini achienda kutenga fish kukariba ouya otengesawo. Ndo mararamiro atakanga tichiita. Aitonohodha uya otengesa ari pamusha ndichigara naye, nekuti iye ane vana vake vanokwana kuita 2. Umwe ane 10 years, umwe ane 6 years, ari ECDP, umwe ari grade 4. Ndo mamiriro akaita nawo. Saka iye zvinezvi mimi muri kugara kupi? Sezvo mati mimi amugare muno muHarare, muri kugarepi, muri kuzvifambisa sei? Izvozvi ndinotongoswerawo ndakagara pashedhi yeRed Cross. Kana wahusiku tienda tongonorarawo pasi mukati nechemufamasi, ndo matinotongorarawo pasi pa. Mhale mazuva mangani muchirara kudaro, zvakaitika rini zvinezvi? Kubva musi wa5 toti musi wa4 ndo zvakaitika. Kune yanga yava 5, kubva musi wa5 ndiye ndichingova pachipatara, ndo pandinorara ipapo. Tinoziva kuti vamwe vanoti kutsvakwe ndebvu, vamwe vanodzimurana, vamwe voti ngatiitei muonera pamwe. Chii chamungade kukumbira imimi kune vakateerera iko zvino? Kune vakateerera ndinokumbira rubatsiro nemhaka yekuti iko zvinezvi ndiri munhu akabva mudambudziko rimwe muna July. Zvese zvandakanga ndinazvo ndakapedza kuzama kutengesa ndichizama kuti ndiite kuti mudzimai wangu ararame. Ndofunga akarwara kwe3 years. Saka iye zvino ndangova munhu asina chaainacho. Pfuma yemari chaiyo yokuti mwana wangu arapiwa handina. Izvezvi pane mari iri kudiwa yemunhu watakata parukumbiro rwekuti tichakupa mari yako after 2 days. Rinosvondo ratova rachi2. Panodiwa 900 yesimbi yakaiswa. Zuro chai aindifonera achinditsanangurira kuti hazvichaiti. Saka ndiri munhu aomerwa, ndiri kutsvaka kudumbu nokumusana. Mushini waari kuiswa zvakare hausi muchipatara, ndo kutohaya kubva kuprivate. Pasvondo unoda 250 US. Uri kudhirena urwa huri mugumbo. Mishonga yatinotenga tiitaunganidza ipapa pamarimwe zuro aya, majekiseni atakatenga idiwa idzi anga ari 2. Jekiseni 1 raita 110 US, 110. Obva tatenga majekiseni wa 220 US. Pazuva roga roga togona kuburisa kana kuma 150 US. Saka tichibatsirwawo nedzimwe hama pafamily yedu, but zvinezvi hama dzosvikawo pakuti dzaomera. Makatarisei muchitanga kuona mwana asati abatsirika nepaave iye zvino izvi? Chii chamungade kutaura nerubatsiro rwavo makapiwa pachipatara kuti iye zvino izvi muone kuti iye zvino izvi tanzwa kuti akagurwa ruoko uye gumbo rakaiswa simbi? Iko zvino izvi rubatsiro rwandinotokumbira ndorwemari, nokuti iye zvino izvi ndikatarisa ivo vana chiremba vakati gumbo iri tinogona kuriwina kana kusariwina. Vakati 50% kuriwina kana 50% kusariwina. Saka iye zvino izvi gumbo iro riya ndichitoona nhasi ndichitonetseka, ndotonzwa raakutokanda mweya, gumbo riya riya rasviba zvakare. Apa pari kudiwa mari. Mari yachona inini handisisina. Izvo zvanofanira kunge achienda mutheatre. Kumashure uko akapinda mutheatre rinokwana kuita 2. Mari yacho inodiwa yokuti anooparetwa paakapinda ipapo yakawandisa, tisati tatomboibhadhara muchipatara. Imari yakawanda kungonopinda kamwe chete mutheatre. Apa akapinda 2, mari yacho hatina. Saka zvinhu zvakatongotiomerawo. Aiwa, ndinopawo kutendawo kune vakakwanisawo kuisawo rubatsiro rwekuti mwana ivo vana chiremba uye pahospital vakakwanisawo kuatenda mwana wangu, bhozi ndaitoisa chikumbiro chaizai ndichitochema pamberi pavo ndichizvinimikisa kuti please ndokumbira kuti makwanisawo kuseva gumbo remwana wangu. Oshayiwa ruoko, oshayiwa gumbo. Saka zvinhu zvandaingovakumbirawo, saka ivo vaisawo effort yavo yakasimbararawo. Saka ndinoda kuvatendawo. Zvino izvi handisi kuziva kuti gumbo remwana uyu richazobviswa here kana kuti haribvisiwi, nemhaka yekuti ivo vakati 50% yokuriwina, 50% yokuriruza. Saka izvozvo zvimwe zvezvinhu zviri kundibata zviri zvichindishungurudza.
zvezvo zvoramba zvichindirwadza. Hongu mwana wangu akazvarwa ane zvinhu zvakakwana, asi kondisheni yaari still yakatooma. Paari zvezvizvo munhu akarara, hakwanisi kumuka, hakwanisi kuenda kutoileti, munhu anogara akatongorara nemusana. Aiwa mafuta enyu. Kune avo vanokwanisa kunge vachiisa ruoko, munobatika panhamba dzipi dzekuti zvichida mwana kuti ini ndawana pondo iyi ndikande paEcocash? Ndinowanikwa inini panhamba dzinoti 777 16 32 95. Dzichiburitsa zita rekuti ani? Ndinotwa vaChipfakacha, Chipfakacha, Claudius Chipfakacha. Tinoziva isusu kuti vateereri veDestiny TV tinobatsirana. Heinoyi nyaya inosuvisa chero chatinenge tiinacho chinokwanisa kubatsira mhuri iyi. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tisangane muzvirongwa zvinotevera.